Makandi zvenyu maviewers. Sinokutendai nekuti supporta kwamuri kuita. Kubva patakatanga Fidelis 1, that was 2011. Kusvika nhasi tave pa Fidelis 7. Ndingati yauya by public demand. Nokuti isusu tatafunga kuti haipedza asi takazonzwa imichitaura kuti aiwa tova kuramba tichiona kuti mberi uku zvichafamba sei. Tatongotenda Mwari mufunge because hakusi kugona kwedu asi njere dzinobva kumusoro kudenga. Naizvozvo tirikuendera mberi nemaproductions kunana diaspora, vana muchabaiwa, vana zibhodho ivavava tine mamwe maafrican movies zvakare achange achiuya. Asika Stephen Musowe munongomuziva achishanda ari oga. Zvino this time things have changed. Ari parutivi pangu apa anonziye Ian Piri, anogara most of the time ari kusouth Africa. Asi ikozvino izvi we've joined hands to work together as one family. Kureva kuti in future our company is going to be Steve Ian Production. He is Ian and I'm Steve, Steve Ian Productions. Saka tichange tichikupai zvakawandisa nokuti mukushanda kwatiri kuita nemurume uyu pane zvakawanda wanda zvatichange tichibata nemi zvizhinji zvakavandudzwa zvekuti mega mucharinakirwa. Handizive fadha kana paine zvamuri kuda kutaura vana CEO vasati vatanga kuita zvidobi dobi zvavo. Tinotenda imiwe zvenyu vateereri. Ine zita rangu ndinoitwa ENP Markets. Vanondidziva kaona vanoti vanotidaidzwa vachiti Markets. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti mazuva anotevera nezviri kuitika iye zvino patichiri panhasi tichange tichishanda tiri tese navamusoro yavo. Saka zvakawanda zvatichakuunzirai mushure menguva inotevera. Zvisanganisira masopis, tichakuitirai masopi anenge ariko. It's gonna be ongoing thing chinenge chiripo mazuva ese anoteverai. Saka zvimwe zvese tinongosiyira kuna vamusoro sezvo ari munhu wamai muchingoona mazuva ese. Saka ine ndenge chingoshanda navo tichikurudzirana pakuita zvenge chiita. Right, handiti makanzwa paibheri richitaura kuti this is war beyond. Right. Takuchingoti isusu hatina zvichinji zvatingataureka asi Edmund chimufana changu chakaita basa ichi paFidel 7. Chikaita zvese zvinoita kuti muone kuti inonzi graphics rakamira sei according to my levels ende kushuta at international standards. Therefore, sit back and relax. Chionai Fidel 7. Tinokutendai. Tobatana pa later. Cheni, dimi yenyu. Muri sei kona eva sikani. Kutorova ngemazine huku shayi. Amen. Zvino zvinenge zvakapuresa. Muri sei kuno kumusha kumarusefa kuno. Kutsvukira tsvukirei kuvasikani. Bona kuvasikani vedu rakutovhara manga. Kubvara nhamo kuvasikana. Kuti bhutsi yake. Vangagoonewa vachizora mafuta echirungu anonhuwira nhuwira. Sasa bhutsa sikani, sei bhutsa. Ungaipfeka ukafamba. Zvishoma izvi vasikana izvi. Pane zviri mutaunu hamuna kuzviona imi. Kune dzimba dzakadarika apa. Imi imbapindaiwo mutaunu muone zviri kuitwa nevamwe vachidika. Kuda kupinda ndoda kupinda kana mari nyangu 100 chaiyo. Saka muri kuita seiko kuno kumusha nai vasikana. Hapana zviri takangogara tingagoitei vasikana. Kujingirisa chena inoziva kuti leke uye kumaruzevherese. Vasikana, ini zvandiri pano ndakadzokera pabhenji chai. Wakadzokera kuchikoro.
murume wangu akatoti tidzokera kuchikoro munhu kamanya hapana munhu anoita zvekugara garira maoko hazvitori nani kuti muri kuiwanei mari yekuti muinde kuchikoro kutaka kugara ii haupenyu hwakaoma chokwadi regai ndigoti kana ndadzokera ndione zvekuita vasikana mawangu unorwadza ndichikuonai makangogara kudai tiri vanhu takakura tichingotamba tese tinda kuchikoro tese mozva zvaingoitika kuno kumusha vasikana saka kuti ndikuonei makangogara kudai ndohwamu wangu uchitorwadza chokwadi mudzimba umu makaoma mungodi kuti umire murume mangwana zvinhu zvakaoma veduwe chenai chidoti nacho asi hatina veduwe chakubatsirai vasikana ndichazama nepandogona napo kuti ndikubatsireiwo upenyu hwenyu huite zviri nani kana ukatodaro unenge watibatsira shuwa nekuti ha izvezvo hatina kana mari asi chidoti nacho chekubida kuitawo zvakanaka muri kugokone kwokungotibatawo pamhepo mokona nei vasikana mari yacho tinoiwanei mafoni acho toawanei vanazvo ndimo vaitiza vazareko muraini munomu zvanzwa kimbawo pimbo nazokuma iro hapwa anova kweshawo mazino uya wakutsinyira murume wako kuti ani iwe inini makanditarisa izvizvowakupika kuzoona china yakachena chigara matamba patsimi vetatizvoniaanofema sei achigona kusanga chapedzerwa oxygen ari nani panazondi ukaona nana mama unyange ukarara hakunorera hope kopana zondi saka inini muri kuti zondi maona kuti ndii ndakafitirana kudana ati wakamubvuma apa kakutengera hetiheti yandakavigigwa namai vanguanoiwaakavigirwa heti nematamba ndowakumuramba ekuaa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 a
kwese kumupikome mchuyo kumunombotudze kubvanjwe chete ndaingo tikuda kumira kere kudzimba kuti pane chipatira chamakamisa pachamakada kuti vanzira hedu ai kwakauya pastor akaita minana pamba pangu iwongo uripi chozvizivi vanhu vese takatonamatirwa iwe ndakatombosangana naye takatonzwa umwe mweyo wamhene kuti wanga uri kupi ndakatombosangana naye ndikatize Siyo ya kasarofa rupena ato inda kudara na anza zaki wangu karamazwa maviri bezi. Wakata papata kutenda ni mwana waka inda nae. Wakata ashiri nane akari paduze na pasi achimbuna matiri wana matiri. Yesu wano tawara kuti aru kucha basare zupanera ndu basara kikairu. Asi ano ita suku sevenza achibuda achitzoka achibuda achitzoka. Wano wanzu batana uneru nare unuzi hawa na wema zwano. Asi wano kutawara kuti aru sevenza. Ajo wakata basa. Chaizo mwara kati. Mwuchimbo izo kana haku famba. Aiwa. Mwe wangu watika magani mazi. Rutu kwa kukura. Chaizo. Wazi paye mnagana tono ti mama kufunga zo. Kuto chide mambo ita mwuri mwe kono ta. Mdara ura kura siko. Ewa. E. Asi nye wope zoya nanda winka ini zo wangu ni nanda tuti. Asi na kone kizai. Inya ya zo ndi. Mwuzi haimi mkuma na amita singi. Zunzo anu titira andina zo ndzwiza. Aka ya utanzi. Paye pandaka zoya inda. Kwaka zoya ku. Ndikanozvindaona kuti ndikumpakwa siyo ndikadidi. Zondaka ungaridza vanhu mahara paya mufana. Ana kana padare paya unoti chakataurwa ipo paya chii hapana chakataurwa paya. Zondanotwa kuwanza tunhu twake ndaiko kutaurai kuti zondi munhu wetu kunyanya ndokawanda wando kuti toto kuvhiringa ipfungwa. Hai dambudziko yero. Kuti ndakana tsonota. Dei tete siyo vakanzi vakauya musiyoyo. Vakauya. Kuzivaripo. Hai zvitaura zvaitaura zvakunyepa kuti. Hai zvitaura sei. Kana icho chakaona hapana chakaona. Akangosviko tsveta basikoro nebasikoro racho handitombozivi kuti nderake here. Kana damudziko nemukomana nderuonene. Muchembere. Akasingabviri. Angasingabviri. Mwoza kuti papai paya uya achiita nzi. Papai inona naziyo vari kunesana. Yee papai inona ndingarudai. Nyenge iri muzengerei. Hai ndinohweseri una siyo ndiri kudai ndinoda kuti ndive ndiri baba munini vaino. Tichengetane tiri vaviri. Aona kutoita mwana ipapo futi. Ndiye toda kuchengeta kautotati muchengeti ndikati. Zoti hazoti ndomuziva. Yanga sina kana dingindira nyaya yacho. Tikaendane kuku. Udzoka. Ndakada kuvhunza kaunoti
Zondino shoti waya kana kutema neko. Fatema namau. Zoti aitika ri ai takatoshape kumuclassify kuti ndomutsheta papi ku grade racho rarika mutsheta hawo. Habatiki zoni. Kana zoni chiri kumwamudzara. Handiri kunwa mfana kana ndine mari dzangu. Kugarira mari dzanhu hazviti zvakanaka. Hazati svike kona kwamachi kwambuya vachidoka. Saka wakanaka kayo. Aya pane kumwa ndakangononga zvimasende zvangu hato vanzi vakasvina nezuro. Pamwe zvinogona wanatsoparuka. Kubva ndizvi mfana. Inde torwa ndo. Ndinoita zvikapi zviri zvakuti zvoparadza. Zviri zvoga. Ah, kai tombo tione one. Nali zve. Zvongo pambikana zvingo ende. Wohadi. Kuzomora exam. Ah, zvine. Saka pana chifunga kuti pandirongona off cheteka. Tipa takuenda bose pane zvimwe zvinhu zvakatenga futi. Oh. Saka chinzwa kuti kwafani marumbira. Ndakatora na baba maniru pa phone. Vachitondudza kuti vakutonengirikenesa. Va mabhiridha iye zvino anzi vari kumboko. Alright. Nekuti mombe anzi kuda kupinda kumashanga here chichi saka bambori busy nemunda mavo chiti patiket guess what see that and for rooms there zakapera kutogara sure eh ndikona kuma nongosika kumba ndokutaurawo kuti nguva yareba vachinge aine mwana ari kugana mwana kati pane pandanga ndambona kuti mbokandozi so vakakanda sora kakaona vatanga kuda kuti tora mudzimai sehumba pane mudzimai wakaona waruda kuti akare naye vachengeta pamwana pari pamwe chete buda pachena mwanangu kuti nyaya yako gaga pachena ndikaziya zvauruda kureva ndikuda kuti baba ino ndakaona usika kumba akati maze hama yangu nyaya iripo ndeyekuti nanya kugara ndiri ndogana mwana sekuziva kwenyu mimi nguva yanga yareba vachinguva vegana mwana kubva pakashayika mudzimai wavo saka angafunga zvokuda kuroora umwe mudzimai tachengete mwana handioni sushuku rakaipa ini mazi iye munhurume angagare egaga zvakagara zviriko kana nemubhaibheri handidi vanga vaparadzana kudhara nazviyoyo kare kare paya hanyange vari kuda kuzvipindurira handiti tata ane nguva paya zvinotozikamwa nedunhu rese shoko rako rakanaka baino handioni chakaipa ini mwanangu iwo wati munhurume ungagona kuchengeta mwana kusvika rini mwana anoda muchengeti mwanangu ataura henyu samaita asiwo pakusarudza apa unofanirwa kusarudza munhu waunoziva kuti achakuchengetera mwana nokuti kazhinji zhinji zvinoitika muvanhukadzi umu hakuna munhu anogona kuchengeta mwana asiri wake vashoma mwanangu zve munhu wega wega anotarisirwa kunzi kana asina mukadzi anofanirwa kugara nemukadzi zvino iwe ziso rako ranga raona papi kwi zvawaakusiikazve
inakanga ngandudze zvake. Sezvo mambotaura mashoko matora yemaita senge mamuripo babangu. Asoti iyanga kaona ichisikana kachakauya makore maviri apfuura ichi. Chokufirwa nevabereki ichi. Aitsuku chepamera apo ichi. Standard. Standard. Kwa kwanyone. All right. Chitsuku ichi. Pamera pedo wese pa. Chichakumbobetsera mudzimai wako here mazizi. Ndichocho. Singazoti mama chionawo sei. Ini ndakambomuti hani ese machena mwana wamai. Zvese zvakanaka. Handina rekuriva ipapo ini. Chakachenjerera chiya. Asi vabereki vacho. Vabereki vacho vane hunhu vacho. Haukutaura ichokwadi mazi. Samaita. Chakanaka mukaka urungu. Handizvo. Musikana uyoya ini ndichimutarisa so ndichimuona nemazira ndomuita hapana kana dambudziko handiti ka haya hapana dambudziko kuona kwako baba ino asi kumangwana hatidi kuzochema mwanangu kuti ah vana vabachine vakandiregerera ndichipinda mudziva apa matora chokwadi muona munhu akaona nyama dzere mundiro uona kwezizore kuri rutirwe nyama anofunga ndeipedza ese ndeipedzese kandaipedza haindi kusi mudumbu asi fume mangwana anenge achimhanya you see asika kambwa nanaka mukaona kakusumudza zibonzo kachinomedza kanotemba chi uro pauro ivesha taida cup of coffee atende tonovika tiese handiti it's okay koi menya chifuti nasikira kuti funga tsano zvangu kuti kutsano unomboza nezvavo nasina chovafunga ndakanana kuudza nezuro ndakataura naye nonga kwakuri kumapasti fozvara kunonyura chimufunza kuti kone iwewe imbosvika kakunombondonawo naye chomunyepera chiti ndikurwara uyawo ndione ndaida kuti auye pose ndava nelong time ndisinangana kumbomuona achonditi anzi kune mota yakafa kubet bridge uko ndipo kwaakaenda kunokanika mota saka basa ravo nemota vachiningirira akaizwa achiti varipo zvavo aiti ndiri raiti ndaenda ikoko kubasa saka handisi kuziva kuti anodzoka rini abhozi ndamboona shamwari tsano handifanira kutomboona yo chero neni ndikuda kutomuona one ndakatomunyepera nezvo iti ndikurwara uyo ndione ndipo kuti achaya achimhanya tsano unotoziva tsano zvaro kuti akanyadzwa dzimbazo dzozega hawauyi bhozi rakapedzwa kwakufonera last week achikuti tsano ndi busy ndichazokufonera haunazofona piki achauya mani noka paanongobva kubet bridge anobva wezvo ndakamunyepera kuti ndikurwara achaindonobika kofi ako ndombosara ndichimboonengera ndichimboona kuinzozeka ndakutokanganwa ikona i laptop iyi ndoda kutengera imwe pane mwa ndichiti anogona ndipa imwe apple 15 andidzikisira manje anzano ndipa 850 yakasiyana neiyi yakanaka manje yakasiyana kabhati yakanaka manje saka ndenda kumboitora hangu ndomboishandisa ndikushandisa ndokupanyowani kana kuti ameno pamunoenda kumasaidzi nefriend yako munechanza wani tichingoshandisa iyo iti tichinyora maassignment tichingotashandisa maquestion kana kuti ndogona kumbo kuti momboshandisa bhozi ndangu muzatidze kubasa dzakawanda so WhatsApp for supper sweetheart nasi kuti tichinodya samwe kana tobika munana sikukutorwa saka tobika ndizvandifo munzeni. Yeah. Yeah, kai ndiyo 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 mfana ka. Kumbobvunza favorite. Ako mevhu kuda ma African dishes today. Ukangondibikira derere. Kana kuti sadza rimwe rerere zviyo amaito. Ndosana jere ka kumusa izvi. Zvekuti every day chicken kana kuti pasina chicken toti beef, macaroni aiwa. Sadza rezviyo derere. Salandi tobika sukiche. Tuna bika. Ndikupeke zvangu pati chanda ndaenda mbota ina muresta. Ndi nambere iwe. Ayo ndinoda ndo mashure. Mashure. Come on. Ndiye uri kuti mutsango. Handi ndo zvamaida. Zvandaida zvekuti. Zvekuti moyo wangu inini ushungurudzike kugare mutsango. Sei wadaro sii. Maigara muchindinetsa panapa muchiya kumba kwangu nguva nenguva muchiti kwanzi yaundirapire mwana.
Mumchizwa kuti pane zvamakanga mandirongera. Hapana zvandambo kurongera ini. Handiti tese takangounza pasi tapai iwo uripo. Saka ndakakurongera kuti isi. Wow. Ndakakurongera kuti chii? Vachana nekureresa nezvamuri kutaura. Iye wakafa kare mani. What did you have to find I got it. Sakashamari was at dinner and is coming here.
pane vakomana dai ndinogarira mashops apa uri kuya nemota ipapo saka pane here munhu anokwanisa kusiya ndimbokutengera ka 1 gubhasi dini neyo dhirora rakwe hai dzinoona dzaparamura mhosva ukaro 1 munhu andizi pane nemombe dzinopambisa idzi hazvinei hazvina mhosva yandakaburisa mamwe ndoo yandiri kukupa kana rizoda ndizvozvo ameti mari iyoyo nokuona kuti woita sei boita rudosha andizi ka zvinotipinza machina isi takurova pasi izvo saka toona ngati mbofamba ka kwawa ndapa bariga padhorobha ndirikudza hanzi dzakasimba dzinonanzvana ka tatoona kunze kwakasimba kabasi ndipoosha mwari pandisii papa munokupedzerana mega watanga zvoovaloti aveno munokosara mitaurira ndakati unogona kusara ndini ndini nouya uchindionawo unouri ine ndiripo kakasika kuvhara mombe chero unouya ndiripo dhende kumirira sandayandaropa s kawani kawani orit ndozvakaita rivho kana riri pajini ne zviri nani pane mazuva ako izvi uri kana kapfuka sutu kaitaita kunge bete akazvikaa kuti kachipfeka manyoko imaitaipe bhutsi yakanaka manje bhutsi yakanaka pakuti kukunzi yabvaruka unokwanisa kana kuweredhesa zviri nani but kakukura kamanje ungatakatsika bhoti ungatasvikabodza kuti unzwisisa vado vanhu ma ndo dziri kuchiviwa idzibutidzo dzine chena iyi kutadza kutonzwawo tsitsi kuti mwangu ari kutambudzika ari kuremerwa vakovada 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 kumbori kutotadza kana nokubhenda nekuda kureba kubvutsa ngavachidya kakuenda mberi kwake vanotsikwa chenai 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 anokwesherwa vanofunga tanobayiwa kupititinasi izenge kariri mberi ha kuri kupisa mama kunze kwapisa indatombotya uno kundotora huni dzangu aupasera po ndichitwa kuti ha svara chiri nhasi hariiti murodhumu i mbulazi kwedu ka kurekau ndima mtondinzwisa nungu ndakuva ndabvira kusivisa kuti ndingenditotora huni dzangu ndikaona nondongondeya ndiri pano ndikabuda panze ndikadzoka handina kana chandambobata zuva ranhasi mamuchindinzwisa usimbe ndimi shuwazve makadiko mama aiwa ndofara angu kei makadiko aiwa ndiri nanini muri kurovera kwenyu kubasa ko kuchiri kunyatsokuita here kubasa kumai ndakabvani zvadizvi mai zvakwa kwakangonaka ndofara angu makadiko kuzvakwa kwakangonaka makasvoreiko munozva kutichi pane pamwe paunosvika kufunga manje kuti rege ndinomudzidzira musha wangu unotodzoka munzvimbo shuwa nochingofungawo zvekumashure zvinokunokumama kwenyu kure aiwa ndotodembawo ndakavakirei kure nemuchembera muchatodzoka muvaka kuno kwedu kute padhuse shuwa mai futi zvino ndine shungu nemusha uyu wake une shungu nemusha wa ndine shungu nemusha wa hazvina kuipa totozvifarirawo kuti mungonzira vadongozve mamboona musha wabainu vabainu haiwa vatovadongo munoti uchadzoka pasina munhu rava dongo haiwa gadzirisa ishuwa mama andakambokudzaiti ndine musikana unoda kuzoroora saka handiyeyu anonzi standazile ndati ndiuye naye muzomuona zvakanaka tikwasisane zvemuroora ewoikai mwana ukwaniko uyu ndobva kwahungwe eya zvakanaka ati ndimbochinja ganda ka ndimbotorawo murungu kamai ende wagona apa wandigonera wozvionewa zvakanaka kwahungwe kupiko
Ah, tanga mbenge tuku gogwe. Kuno kutakato ya manji manji. Eh. Wondi mwini mwisho kwa kwa pasira kwa wu. Eh. Eh ya. Saka hariku babere kwa hariku. Ah, babere kwa kashai. Oh. Eh. Hariku kwa kandiyani. Ya mzazi ya mai. Ndise kuru. Ndise kuru. Ndo wa mau gara na wu. Bandu gara na wu. Uraita, shakanaka. Oh, sinu kanga wa muze, ya mwana mwanesu ya mwana. Kuzi siveri kutupewa na mungu, anu taura wanu. E kutuzo shizu ila kutima, shizu unaki. Shino si muta zinyeyaza, kangu wanda wanda zinga zuiti kutu wanu waka, gati sana shakanaka. Kuti, yeo. Maa kutu gara mosele? Ayo, maa ndati nda gara, ayo, ndati nini nditangi ndazo kupira hai maa yuti. Ndiye mroora ushu. Eee. Tuu na uti, mwenda tuwa pachina nujepa msoro. Ya. Ndichi mtu orati garete ise. Nundula mtu zira mshao yoy. Oh, wa mwono zirati zwa wawo gara wose. Aka. Kato ya zutuwa gama kumbore rogana mai wango fara uti mrora. Ndi otu shifari na unga gara wega uka shikepi. Evo. Ndo. Ndo siribu kwa mabiku ya hivyo mwono. Mwona mwona kana chandanda isa pomotu. Ndai chiti nchatu note mamuri ugati ni kwa henda wanai wa wafu. Chiti nchawe. Andi mamu chiti nzusa usimbayi wa. Yesus ndamboti bati hapo ndikambotora duri nchiti ndiswe ndikaona kana simba racho handina ndingozwa usimbi handina chanda ndambobika ini Sometimes in our lives we all have pain we all have sorrow but if we are wise We know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. Oh, it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Mwa aino. Ah, zondi zondi. Zizi. Kwa kati? Arzima lewa. Akonde hibi. Ya hibi maura ita marjama nere muno mrai. Ah, kutu zite chakwa. Dozo rungu etu kwa na muno wezi. Kwa zizi? Andri boi. Zika. Nda kutsinda tindo rupo nuko. Andri tu basa mpa. Tipo no temira mamba pasira. Ha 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 Kusinanda mpo sikaya wano bono saka mamba ya ma nyota. Mbuda mamba ya dizo. Mbuda ya mbuda utupa zive zivuda. Kupaita zizo wapo ondina chukuda papi. Saka zurudi. Ah, nene zio. Anditi? Nene mnyeri kundi nyeze kuhuli. Nyeri. Kwa hono tuwa kuru mizeri. Kuru mizeri. Paka msikana kakuka kaka. Sama muna sata ato mputika. Ayu sina na ayu yu. Ah, sana na zizi. Ah, yuko sana na yonya yuko. Tuko karibu wangu hisi. Wai? Kupana problem. Uwe watu ni. Pana problemi. Tazipa chini na mama kana mama kashirunga. Aiyo, ah, nasina ushirunga. Kuisuli pamoja sipa ni pasuru kubada bata. Sema zoa, awangu tano wani kile wachita. Tupa baamba jiti. Si. Kungoe poko akuchiti wa. Padusi biza. Pusita chini. Abaidas. Aga ba. Aiyo, acha maadili. Unazao tiche. Ista garaji ni zana mti maywe. Kuto suguri kwanza ada garaji raba. Saka iti kuhina nti suguri tiche. Ene wito zata sasa. Apana kazi chika chama kuku watu. Aiyo. Kuda ni kanda watu wandu yuko zote na na isha manda kanda watu wanda kanda kwa watu wa shikapura kanda kuda na mume mskana. So ndo regere. Amen. Ni muna siba. Atiri poa pa kungo futsi rao suguri kana ujingo kwa zipina. Tuko zipina ni. Muna kaita zoku zokuwa yusungira hiti kwa kazi zoku. Ah, pana iyo usafundu tiri.
pana kana nyairi ninge iripo. Dewa miriro kana zvana makuwa kana nyaradzo yaita. Aiwa handinga miri. Aiwa asi uyu uri kumuona sei? Auya ndacho kushoropodza. Ho. Auya ndara. Ini ukabvuma iwe bro wanga. Auya ari kubvuma chete hai zvese zviri right. He? Yeah? Bullet. Ai pano munhu. Oh. Pama gonero rusi. Aiwa akara wakudaro manje wakutaura manje. Wakutaura. Uri kuzogona sei zvinhu zvizvi? Iwe zvinozo zvinongoitwa. Hapana kanyei uboripo. Kutaura nemunhu chete. Ah, mutauriro hai. Kugona kutaura. Ngosvika pamunhu iwe mutaurira zverudo. Bla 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 bla. Unzwisisa munhu chete. Zvatopera. Hapana kana ndisini dzangu. Rese rinonzi shoko rorudo hapana kana shoko hwanira ndakasiya but kuti nditi. Ameno, pamwe nguo. Ah, jamara usingatotaura nevanhu. Esizao. Kuya ndaigara aigara mumaraini mamunoti. Ndakazouya wane ndikangoti bla bla. Vanoitadza. Kuchika ikoko kuchika vanhu vakachena vakaita vachena so. Aiyo, vanozoshatisa. Ah, kana. Vanozoshatisa. Ho. Jutana vanhu. Ndauda kuti ndimboti mhanya kandinosvika ndombogesa gesa. Tudzoka. Mabasa asiyoyo. Anochkisa. Mabasa asiyoyo. Chinjera kanozi vamupenyu wavo kapedza vanhu mudunura kachidya nyama yavo vana vadiki vanhu vakuru aiwa siyo yo iwe aiwa siyo yo iwe mabasa ako ayo mabasa
Ungangofunga kuti ndini ndega asi uchasangana neumwe achafudza.
zvisa kushamisa zvakatoitika hameno chiri kuitika padunhu panapa kuti pakanaka ipapa ameno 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 zvakati zvekuti kwanze muraini murai iwe unodziwa nharo ameno ndakuinda asinda kutaura iwe ndiwe usina kuzviona wega muno muraini kwemunogoza zviona sei imi michete anadiki mune nharo ndakaku ndiri kutokutaurira ameno itanzo kwaudzi ameno madhara izvi kaizvi hameno zvavari kuita mumaraini imo munhu varida kungonenedzera nzvimbo ye munzvimbo andori nedambudziko rugara chitaurwa nemaprofita kunzi uyu munhu akaita kabhodhi kanenge kadiki arida kuita zvemamaini maini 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 anoziaambo akaenda kuchikoro chemamaini babai handi mishonga yaari kushandisa chii chakaita kuti vaparadzani nasicho sio akatondiudzaini kwanzoni ndakaona midzi yakasungwa zvimapundo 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 zvakarongerwa pasi pemubhedha kana uri munhu akachinjira siyana nekadhara kasiye kafanira zvekuperezeka kwari kuita chii ndopairi rafuwo futi mishonga yachona kana vaibata kana ikapedza munhu wangachengeta inopindira muridzi wayo isati yapindira muridzi wayo ichapindira iwe uri kufambidzana naye akaonaramba uchipenyesa mhanza uchifambidzana ina handinei nazvo ndiripo pakukuonesa chitika ndakuonesa kana ukatambirawo watambira ukarambawo zviri kwauri indofunga rungunuunozva ndii kuti hai handina chekushoropo unoshoropodzei pandii une here chekutambudza kana kuwedzera pandiri ndinachonamboshora indiri munhu anozvirimira mari dzangu dzinoya straight kana ndisinawo mari handii kana ndinayo mari ndinayo kana dziri mari dzaunodawo kwaari aiwa taizvemari ndokora uchida munhu da munhu hazvinei kuti ane chinhu here kana haana iyezve tinodananakaini nababa ino sanyayakuri kuti chii kusandiri kuedza kukuonesa wopinde here muri kutakatarisa indatoudzwa namaiguru wako wekumakura zikanzi edza wokuonesa standaza nditete vedu muno mumusha ende munhu iye haana chitema nomunhu ndikati awo ndichaedzawo ndipandirogona napo kuti ndimutaridziwo kuti ndomamiriro akaita zvinhu kana warambawo aiwa waramba asi dai wanga uri munhu akachenjera kana uri munhu akachenjera tsvaka zvinhu zviri straight zvakaita sezvi sezvandiri kubva kugadhena ndipa unozvirimira nyaya yako iri kuti chiiko aiwa iwo ukaino vanobata mushonga ndiri kuzvinzwa uri kuti chii nyaya yako ndikuda kuti ukada hako kana munhu akaita handisi kudii hako inini munhu akaitawo sena anozvishandira anonge achi izvo zvandiri kuvhura matomatisi nekuchiendesa saka ndozvaunge wachibva uchimhanyira uku ndozvandidedzera ndozvawandidedza here izvozvo zoni kana inini nababa ino tichiramba hatinorambana ndanichikutora semwana wamai vangu ndamboziva kuti ungandiudze mashoko akadaro iwo iwe nababa ino hamusi yamwari neshamwari kuzama kutaura kudii aiwa ndikutoedza kukona kana zvitokona zvinotokona asi newe zondi haakanganwa shamwari sezvaungabvirewoko izvozvo ndinge ndine mipfuwo dzangu zvandava kunamatoa manichaizao ndofanira kudii shuro akasvika pakungofa chingurama asitateguru angu akafaisa akawanewa netoguna matiri bhati mumba mako so munesmati zvako zvirisha nokambozvitenga kupikaichingobhajeta ndozoenda kuharari kuharari unongoziva kuti zvinhu mitengo inenge netv mukicheni tv mudining tv mukicheni usidadiiko nhaisa mwari nozati chii zvako mumwe wangu inini anofarira kuona bhora stereki saka ane neshamwari dzake
Mary, une problème.
pakuti zizve. Iwe yakari bani zero pandaka kuona ka. Eh, vangozo manya manya chirongo ndidandi kuri. Ah. Saka hapana chakakati mburi. Unobva kuti chii? Haichoti yamere ndauno mubvunza. Akana kufara kwandirupita. I'm going to go to the house. Basa chete kuno Bed Bridge ndora kanitsimbirira. Kona nhasi kuku Bed Bridge kwenyu kusanga dzoko kwakaita sei? Saka wewe zvinhu zvose zvose wakutomera kuti inini tingoita kainini ndiri wani. Tinda kutochengeta vana baba kwewewe uchazovachengetawo rini. Safunga izvozvo mwana wamai wakumhanya. Umhanya mwana wamai ndokokuomesera sei? Nekuti zvinhu zvese kavakutongorembedza murume wangu ndiave responsible. Iye handinozva tiyane kumba kwavo. Anofanira kuchengetawo vabereki vake. Shwandakabva ndaomesera mukwasha kana handisiakuomesera mukwasha but basa ndorakandikiya. Pari zvino izvi ndotori nemota mbiri dzandora ndiburitse. So far one yacho ndirada kupedza but one yacho handisana tomboibata but handitoreri kana mazuva matatu ndinadopedza yekupedzisira yacho. Haiwazvi. Nekuti iwewo kana usingachaendi kumusha umbonoonawo kumba unenge weida kuita sei. Unoziva sei maprogramu anenge achida kugadzirwa zvechida kugadziriswa kumusha. Ko kana baba vane zvavanenge vachida kukudzwa vanokudza sei usingaendi kumusha. Oraiht. Inini kumusha ndirofanga kutoenda this month handiregedzi kuenda. Handitomboregi mwana wamai dai risiri babasa chendora hangu ndikiya but toenda ndirofanga kundiendi. Izvino baba vanga vachirwara vava neproblem yemudumbu vane matablets anenge achida kutengwa each and every month asi iwo zvose izvo zvahauzvizivi but ndinofanira kuva responsible. Haya mundare kunzwa mudumbu ndakazvinzwa angu kundara kunzwa kunetsika nemudumbu. Kumadii mambotaurawo kana tetemishi sezvo vari vakashanda kare vambofanira kujegawo namudhara kumba namujembera. Izvino sisimishewo vari kunyora maexams
ende zvinhu zvavo zvakatovaomera because mari dzavakabhadhara maexamination fee yacho akawanda zvisingatomboite. Iwewe ndouri kubasa uri kuitei? Chero mombe chaidzo mudanga zvofanira kuti utengewo dzite dzichiwedzerawo mudanga. Iwewe ndiobhuti vatakatotarisa tingachaisira mwani kunzi kwako iwewe. Hakana nyaya yemombe yemusanetsikana tizi. Danga ndinirufa mwadori zadza. Danga ndotozadza inini hapana kana rufanga kuburitsa mari pakutenga mombe dzare danga. Ndinofanga kutotenga mombe dzodzo dzare danga. Ebomo nomai. Madira acho mazuva nemalonga akofina saa malonga. Pane kanya yakanda nchigaya kana. Iwo honi kuti machinga yakanyanya kuti jairire rive. Vachinda vana feedbacka nekuru yake. Kudii futi? Ndiwo marove hwatakaitwa pai unoita yekutamba nayo waya. Ndiwadzoka nenyaya iyi machi. Nhasi. For the past days ndachimbofunga nezvazvo so zvezvi hazviiti kuvanhu vakaita sesu. Hazvidizevhi. Wavaiwe wakutaurawo manje wakuda kuti ndino revenge manje. Handi vari kuti vakapedza nesu. Yangu vaedu manje. Ndakaranda kuudza. Simbu variripo. Munya dziripo. Tonaziriti. Nyakomana we fight. Auriri nyama. Mariao. Wakomana mberi isu kumashure. Munhu uyo. Munhu ngabatwa. But chinzwa manje. Hapasi kuda zvekuinda tichinohwa nevanhu tichiita sei tichizopesera takutange tichabuda mumapepa. This time tikuda kungodeala nestrategy inoichirohwa underground. By the way une namba dzachena here. Iya. Mira. Handifungi kuti ndakabvisa. Cheka. Yeah, ndinadzo. Yes. Right. Ndo zvandanichida chete, ndo zvandaida kungoita find out. As long une number idzodzo manje. Uruda kuti phone here kana kuti chese? Tichifonere iko. Isusu chero tiri kupi, hatine nekuti varipi kana tichi, hatindi kwavari. Hativatsvagi. Kana zvika maybe ndo vachatozotitsvaka. Isu chedu kungodzira tichidi chiita izvozvo. Tutadza kuda kuitsisisa nyaya. Hasenzi yacho yakadziya. This time abos tino wina aiwa obviously three hatina defeat hatina zvadzokoriwe so na defeat bozi ndakatotora nguva yangu ndichinyatsoronga strategy saka iye monya inoenda kusaidi monya ari kuita sei kwewe toenda ku monya ari tomborina kana deal bozi toshanda nefoni zvatiri kuda kuita zviri tokunda monya foni yatova monya big time pakaipa kwete zvekutombodidi zvezvi saka inire gandipinde tonasi ndokutrust ndono pedza madira angu ndataura kuti chii ndapedza madira angu ndokufonera toya tonyatsogara pasi ndokupira strategy to faksa madira edu ndokudii kwei aiwa ndokudii kwei ndokutaurira kuti iwe ndisho ndokumhanya iwe sai ndine gandidi ndipinde tonasi then ndodzoka mai manje aiwa iri bongo aiwa rikandi kumbai iri bongo ndinobunga chapchaka. Oh. Chete siyoyo. Yese Rupeni. Aisha. Kokwana kheri kwamusati ndimhorisana moko. Kuri kupisa, kwandabva kuri kupisa. Zvicho wana swa kuchitopisa zvisingaiti. Ndatopfeka juzi ndatochanda kutorwa nemhepo apa. Mubvazi mamu chipisa zvisingaiti. Kumambosaka naona nama yangu mabvero. Handina kuvaona. Nhasi vanofara vakandoona zvisingaiti. Bhozi, hei, ndanane nguva vasina mbouya. Zvototi vakandoona nhasi, handizi kuti vangandiitirei. Tarirewo zvandiri kana ndimi o. Mwari ndimwari weminana. Ngavarumbidzwe. No, hakutswa ukataura nezvezita iroro. Iwo mwari wachitigonera. Motaura ndisataura nezvekuti mwari wakanaka. Ndinotswa. Bva pandakabva vangouya achindinamatira ipo paya. Zvangu zvikabva zvandifambira ndopa ndakanyatsoona zvesvautika. Mwari ndimwari weminana. Manje mikama kutaura kuti mwari ka. Mwari anokupisai kana kutaura zita ramwari ka. Handizi chamema kureva ini. Kozi mwari wakandigonera. Ndingadai ndisamboita zvandiri izvozvi. Mamne. Kuinda. Kutaura nani? Ndinotaura siyoyo izvezvi, siyoyo angari pano apa izvezvi. Siyoyo? Mamne. Siyoyo akafa.
Mumureve ka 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 ka. Mangana, Mangana, apana zvimwe zvinhu zvakaitwa kunzwa kuti mumbe dzisi dzofanira kunoti ndakatowadzira mumbe kaivo paipa dzimumumbe oti dzakaenda dziya zodza ndakabata tsiya kuti zvimwe zvafamba saka hamusi kumira zvemuda aiwa hansi kumbomira ha mani dzimwe kusakura kuti dzakaenda dziya dza hamusi kutombofunga nezvo aiwa ndakana basana dziya after all muroro wangu akauya ndikakushemi ndikuona kaizvizvi machinja chinjawo futi bhutsu wachi oti dzodhura kaidzi muda ndiye mukomana uya uyu Kunaimdara
Kuko apa mam muruk bane kupi kau kan dan dona mci mci bane apa marai napa? Muruk apa tezar mungapa? Muka mana uya uyu aku tengah guru guru putih kau. Wanen gua kau kurmi zapa apa baga zi ana matirwa ana matirwa. Dem fangu dah jenguk pesa guna pergi ngaji dek town di ano sevenza. Mami baca nang bupira. Ende isusu zetu mguati guys wacha mchoro mbende na yangu nganga uno ugadziwa umbisiko mepaya umbo karani wacha uno zukufamba sisi ubuzo uzinda ake zungumzi manato na matirwa ichinda kutoa ulo zinza sharupeni zoto netsa baba pozi tisa katika mtagura kwa baba ndakam kuzungumzi pani wana mtagura na zoto ndiwe kwenye wakati tabasa manam tisa katika mtagura na mazi taku mnyanya na paya angu taura hii ndau na siyo taku mnyanya aku tunda pera simba siyo ndoku mtagura siyo wakafa kare kare unza wana siyo kudi ndoma mepo wacho kwa kwa ni kwa meno ziroto za wasa ninka chingu ito iyo zunezu ndi kutinti wa taure baba chena ya zonti nasa indri mkwa shakai kandu wapa anzo ninka wapa sila si sakari sayi zunu shaka uma mwana u shaka uma asi I think panto panto na uruba sila uchika alright Kendi nda angu nda chipani kwa nchi bomanyira uko. Saka nda angu kuna nika tukani mpereza mdara. Kochi za kazi jaye. Ndoko nda irisa mbukuti. Ka. Ayo katina yondro kupai mno sisi wani. Katina yondro kupai. Saka watu ndongo nda angu. Haa nda mnuno wana kumpere kuko. Haa katina yondro kupai mno sisi wani. Ndosho kapa mchipele kandosho kutara kuti. Hazi ya mkumana di indi. Ii mkato mbae nda mwona. Ntipe hii kana wani kana tu sikari ziri kwa mwuri. Andiji? Maamoto piwa. Ayi wa ndosu. Ndunaji badara. Haa, ndunaka na pungu. Wagona mpana. Ndau kuchangita madara kumulisewe kuhu. Kutagara isusu kwa tunutu. Tagara tunuku kuona hii ka isusu madara. Nduku zika pa uropa kupa. Chima pa. Chima ya imuna umase. Mabasa asi yoyo. Mabasa asi yoyo, anuchisa. Mabasa asi yoyo, anofaransanisa. Mabasa asi yoyo, anofaransanisa. Kakatika tema tem. Kachinjira kalozi vabupenyu wavo kapedza vanhu mudunura kachidya nyama yavo vana vadiki vanhu vakuru aiwa siyo yo iwe aiwa siyo yo iwe mabasa ako ayo mabasa Azite baba yangu ndugu ngezi, wachuira matuki ndaga tarsi. Dina hama yako chetika. Iha iku, sundi kana wari pozi, ndoto zoroti, muno mahanika wana damsi kure, muto manya. Muno kujemi. E, apa na chuo chini? Baino apa neta, tu zoro muto manya. Iwe nini ta pinda paka wanda, si yamuza na buri sana, pinda matamu zuko, shinda buri sana, wachipinda wanchuk buri. E, maya ndugu sio wachuira mnisho shakade, ndugu siri. Kuzipi. Standazi yego wako hii. Achiri. Standazi lele. Aie. Waenda standazi lele natoru. Aie. Aie. Standazi lele jaye. Toro. Anda. Toro akaburga. Toro akaburga last week. Ndaka wawona angu. Ndaka sunyera. Ndaka. Waka wawona. Aie.
Ranyara ndikati kuda hazvo pamwe kungosanganawo kwari kuita panduma. Maenderera aita nyaya yacho iko zvino. Pane zviri kuita. Ane kwada diya ndikambobvira ndakanyararai. Zvofanira kuti uzviziye. Kuti iwe nena hapana patikambobvira tikatadzira. Hazvo nditaura muchireveza. Aizve. Hakuchina standaziri waenda natoro. Eh, but I'm not going to get any money for my Roma biscuits. But we go on a church and a future and a standard. Are you? I put you more no more. We are at a toro. I was not going to know Zagana and the town with an old joke. They gave me a poacher. No, no, those are all in there. I would tell you, I didn't go to town at Zuka. Ah, Jesus, a pung was a regular kumba. Namara. Ina zvitaro zvizvo kuudzwa ka. Kozva kunonzi kujirwa munda nembwa sokari manyana. Ndoko wakaitwa. Amene zvida kungokari manyana. Kwano nokuengerei. Ana titsitsi mwana. Muna kafirwa manyana manje rutero ari kutaya kuti pamwe anga achisimukawo. Nyangu dewe wangoro wainzwira ka. Mwana titsi arubikirwa nani mwana iyi. Uchiri rume uramba kubuda pa. Uchiri rume haune webhuru. Ndakazoona hangu ndikati wangu akanaka hake kuti competition mwana akanakisa. Ina andoro tsvaga. Turi nei nawo vakanaka. Iye akangoitwa izvo zviri nani. Kuti zvokuti kwandusira ndokuta competition vanhu kukwanza. Amen. Tete angu tarisa wedu anazvoti. Asi tiri kungotarisa kwesi tokuvhiringwa nei. Tiri muomu upenyu mamuri imomo. Amen, pamwe tichawanawo hedu, but ini ndangoti chero auye kuzvino. Chero akanaka izvozvo zvakanaka izvo. Chero anenge achinzi nevanhu vakashata, ndongoti wodo type yemanakiro api. Unongozvirambira. Vanenge vachiziti vakanaka vachona. Ndopamune muri hobho ipapo. Ende vanhu vanonga kutotsvaga pawangodiwa iwo, ndopari kumhanyira ipapo. Uchimwanzwa diwa chete. Wose ipapo vari tso. Vanenge vanei. Amen, zvichida pamwe uchakunda. Zvichida pamwe uchakunda. Saa nezvandakaona. Handioni chiedze ipapo. Asidewa hati kuma 4 kana kuma 5 kwezi. Basa rati waka wani. Basa riri kumba sumu. Mangu hatu kuna umu kila kumono. Nga siba hati kumono. Saka kuma 4 or 5 ndote nda nusu kwanza kutika 3. Oh. Kwa unongo mtu hati kuma 4 kana kuma 5. Saka wandongo mtu hati. Ore. Iri bo. Kandian. Ndi. Thank you.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
I was going to go to the diaspora. I see because we have joined hands to work together as one family. Could we put in the future? Our company is going to be Steve Ian Production. He is Ian and I'm Steve, Steve Ian Productions. Sakati changu tichuku pai zaka wandi sa, nakuti mukshanda kwa truda nemurumo pana zaka wanda wanda. Sakati changu tichi bata nemi zinji zaka vandu zgua sakuti mega mchana kiro. And this is for the pain, some more doctor or a nasty way was at Watanga with us, Dobby Dobby. So, I do not tend to know genuine terror in this around it were ENP markets. Vanon is Wagon on the tea, Vanon today's vegetable markets. Saka, the Druder and the Zoguti, Mazono Tever and Nez Zoguitica. Yes, you know, particularly Vanas, Tijakati Shanati Tese, na Vamso well. Saka, Zaga wonders the Chagoons Rai, Mushurime Ungo and Tevera. Sanganisira ma soapies, chagui try ma soapy anengariko is gonna be ongoing thing. Chinge chiripo mazoa yes anotevela. Saka zume zese tungo sira kuna mso sejo. Ari muno maem chungo na mazoa yes. Saka njenga chungo shanya na odi shikuru zira na pakuta senge shit. Right. Anti maganzo kope berichter on this is war beyond. Right. Tabu chungo disuza. Anti na zisizo tinga taureka. Asi Edmundi chumfana jamu chagui ta passage pa Fidel Seven. Chikaita zvese zvinoita kuti muone kuti inonzi graphics rakamira sei according to my levels ende kushuta at international standards. Therefore, sit back and relax. Chionai Fidelis 7. Tinokutendai. Tobatana pa later.
Cheni, dimi enyu. Muri sei kona eva skan. Kutorova nge mazine wo kushaya. Amen. Zvino zvinenge zvakapresa. Muri sei go kuno kumusha kuma reserve kuno. Kutsvukira tsvukire ro kuvaskan. Bona kuvaskan vedza kutobvara. Kubhara nhamo kuvasikana kuti bhutsi yai vangagoonewa vachizora mafuta echirungu anonhuwira nhuwira asabhutsa sikana sebhutsa ungaipfeke ukafamba angambofambi nadzo zvishoma izvi vasikana izvi pane zviri mutaunu hamuna kuzviona imi kune dzimwe dzakatidarika apa imi imbapindawo mutaunu muone zviri kuitwa nevamwe vachidika kuda kupinda roda kupinda nisho tisina kana mari nyangu 100 chaiko saka muri kuita sei go kuno kumusha nai vasikana hapana zviri takangogara tingagoita hei vasikana kujingirisa chena inoziva kuti leke uye kuma reserve lese vasikana ini zvandiri pano ndakadzokera pabhenji chaiko wakadzokera kuchikoro murume wangu akatoti tidzokera kuchikoro munhu kamanya hapana munhu anoita zvekugara garira maoko zvitori nani kuti muri kuiwanei mari yekuti muinde kuchikoro sitakakugara ii aupenyu hwakaoma chokwadi regai ndigoti kana ndadzokera ndione zvekuita vasikana mawangu unorwadza nchikonai makangogara kudai tiri vanhu takakura tichingotamba tese tinda kuchikoro tese moziva zvaingoitika kuno kumusha vasikana saka kuti ndikuonei makangogara kudai ndohwamu wangu uchitorwadza chokwadi mudzimba umu makaoma mungodi kuti umire murume mangwana zvinhu zvakaoma veduwe chena ichidoti nacho asi hatina veduwe chakubatsirai vasikana ndichazama nepandogona napo kuti ndikubatsireiwo upenyu hwenyu huite zviri nani kana ukatodaro unenge watibatsira shuwa nekuti ha izvezvi hatina kana mari asi chidoti nacho zvekubida kuitawo zvakanaka muri kugokona kwokumbotibatawo pamhepo mokona nei vasikana mari yacho tinoiwanei mafoni acho tawanei vanazvo ndimo vaitiza vazareko muraini muno zvanzwapimbawo pimbo nazvo kumana iro hapwa anova kweshawo mazino uya wakutsinyira murume wako kuti ani iwe inini makanditarisa izvezvi wakupika kuzore china yakachena zvigera matamba patsimi vaita tizvionikumakura zvishoti anofema sei achigoni kusenge chapedzerwa oxygen ko imi koitumabvudza mombe twemubani tusingai ari nani pandazondi ukaona nana mama unye kukarara hakunorera hope kopanda zondi saka inini muri kuti zondi maona kuti ndii ndakafitirana kudanana zvondini hati wakamubvuma apa kutengera heti ndiheti yandakavigigwa namai vangu akavigirwa heti nematamba wakumuramba mukomana makamisa ipiko mazuva uri kubvira rupeni iheka rupeni akaita nehanzvadzi dzake wana murevesi imi hakuzvizivina zvino mazi kwese kumombe kwame muchiyoko munombotiudzaimi kubva ndiwechete ndaingoti kuda mhiri yake iri kudzimba kauti pane chipatara chamakamisapo chamakada kutivanzira hedu ai kwakauya pasta akaita minana baba vangu iwe wanga uripi chozvizivini vanhu vese takatonamatirwa iwe ndakatombosangana naye takatonzwa umwe mweyawo wamhene kuti wanga uri kupi ndakatombosangana naye ndikatizeni siyo yakasarova rupeni atoenda kudhara nehanzvadzi dzake vakangogara mazuva maviri bedzi vakati baba takutoenda nemwana vakaenda naye ikuti zviri nani agare padhuze nepasisa achimbonamatirwa namatirwa zvinezvi vanotaura kuti ari kuita basa rezvipanera ndo basa rake kairo asi anoita zvokusevenza achibuda achidzoka achibuda achidzoka vanowanzobatanawo nerunhare unoziva vana vemazuva ano asi vanongotaura kuti ari kusevenza jehovha akaita basa chaizvo mutsvimbo izvino kana akufamba aiwa mwoyo wangu watsikamakani mazi rudzi kwa kukura chaizvo chaizvo hozi pai munhu akanatsoona kuti mama akufunga zvokutotidema mboita mhuri imwe kana kuti mudhara uda kurasikawa asi nyaya yehombe zvaiya ndandavinga ini zvangu ini yandatoti asina kuonekedzai inyaya yazondi mozvaimi mukomana anoita senge zvinhu zvaanotiitira handinazonzwisa akauya kuti anzi pai pandakazoenda kwakazouya ndikandaona zvinhu kumba kwasi iyoyo ndikadidi zondi akaunganidza vanhu mahara paya mufana ana kana padare paya unoti chakataurwa ipo paya chii hapana chakataurwa paya
Zonde anotuwa kuwanza tunu. Tuwa agenda yiku kutawure. Zonde munu wetu kunyanya. Tuwa wanda wanda tutu. Tuwa toku firinga ifungwa. Hai dambu ziko yero. Wati nakana tunota. Dei tetesi yoyo wakanzi. Waka uwea msi yoyo. Waka uwea. Kuzivaripo. Hai shitaura za hitaura za kunyepa kwe. Hai shitaura si. Kana hicho chaka una. Apana chaka una. Akangu siko cheta basikoro. Ne basikoro raja antopo zikuti ndera kere. Kana. Dambu ziko. Dambu ziko. Mkumana ndiruwa nene. Mchembere. Laka singa biri. Anga singa biri. Mwaza watu pia paya paya uya chitanzi. Papa inuna nasiyo warukuni sana. Yee. Papa inuna nikarude. Nyengeri mwaza ngeri. Hei ndeno weseru nasiyo. Ndruku udai nda uto tindive ndruku mwamini nima ino. Chichenge tane. Tiri wabiri. Aula ute tabara wei papo vuti. Hei. Dia ito na kuchenge taka uto tati mchenge tindi kata. Azoti azoti dobu ziwash. Hei anga sinaka na dingi ntira nyecho. Hei tikente ni kuku. Ikente ni kuku. Udzoka. Nakana kufunza kwa unota. I'm not sure what I'm saying. Kuvandisha mfana. Inde torwa ndo. Ngondicha zvikapi zviri zvakuti zoparadza. Zviri zoga. Ah, saka kuti ione ione. Nali zve. Zvongo fambikana zvinguende. Wawadi. Kuzomora ndamba. Ah, zvei. Handi wone sushukura kai paini mazi.
munhurume hanga gare igaka zvakagara zviriko kana nemupaibhiri handiti vanga vaparadzana kudhara nazviyoyo kare kare paya hanyanga vanogona kuzvipindurira handiti tata anenguva paya zvinotozikamwa nedunhu rese shoko rako rakanaka baino handioni chakaibaini mwanangu iwo wati munhurume ungagona kuchengeta mwana kusvika rini mwana anoda muchengeti mwanangu atore henyu samaita asiwo pakusarudza apa unofanirwa kusarudza munhu waunoziva kuti achakuchengetera mwana nokuti kazhinji zhinji zvinoitika muvanhukadzi umu hakuna munhu anogona kuchengeta mwana asiri wake vashoma mwanangu zve munhu wega wega anoti asiri unzi kana asina makadii zvenyu maviewers zvinokutendai nekuti sapota kwamuri kuita kubva patakatanga Fidelis 1 that was 2011 kusvika nhasi tave paFidelis 7 ndingati yauya by public demand nokuti isusu tatafunga kuti haipedza asi takazonzwa imuchitaura kuti aiwa toda kuramba tichiona kuti mberi uku zvichafamba sei satongotenda mwari mufunge because hakusi kugona kwedu asi njere dzinobva kumusoro kudenga naizvozvo tirikuendera mberi nemaproductions kunana diaspora vana muchabayiwa vana zibhodho ivavava tine mamwe maafrican movies zvakare achange achiuya asika Stephen Musowe munongo muziva achishanda ari oga zvino this time things have changed ari parutivi pangu apa anonziye Ian Piri anogara most of the time ari kusouth africa asi ikozvinoizvi we've joined hands to work together as one family kureva kuti in future our company is going to be Stevian production he is Ian and I'm Steve Stevian productions saka tichange tichikupai zvakawandisa nokuti mukushanda kwatiri kuita nemurume uyu pane zvakawanda wanda zvatichange tichibata nemi zvizhinji zvakavandudzwa zvekuti mega mucharinakirwa handizive fadha kana paine zvamuruda kutaura vanasi iyoyo vasati vatanga kuita zvidobi dobi zvavo tinotenda imiwe zvenyu vateereri ine zita rangu ndinoitwa ENP Markets vanondidziva kaona vanoti vanondidaidza vachiti Markets saka zvatiri kutaura ndezvekuti mazuva anotevera nezviri kuitika iye zvino patichiri panhasi tichange tichishanda tiri tese navamusowe avo saka zvakawanda zvatichakuunzirai mushure menguva inotevera zvisanganisira masopis tichakuitirai masopi anenge ariko is going to be ongoing thing chinge chiripo mazuva ese anotevera saka zvimwe zvese tinongosiyira kuno vamusoro sezvo ari munhu wamai muchingoona mazuva ese saka nyende nge chingoshandana navo tichikurudzirana pakuita zvenge chiita right handiti makanzwa paipa richitaura kuti this is horror beyond right takuchingoti isusu hatina zvichinji zvatingataureka asi Edmund chimupfana changu chakaita basa ichi paFidelis 7 chikaita zvese zvinoita kuti muone kuti inonzi graphics rakamira sei according to my levels ede kushuta at international standards therefore sit back and relax chionai Fidelis 7 tinokutendai tobatana pa later. Cheni, dimi henyu.
Kana padare paya unoti chakataurwa ipo paya chii hapana chakataurwa paya.
Zonda anotuwa kuwanza tunu. Tuwa agenda yiku kutawure. Zonda munu wetu kunyanya. Tuwa wanda wanda tuti. Tuwa tuwa kufiringa ifungwa. Hai dambu zigo yero. Wati nakana tunota. Dei tetesi yuyo wakanzi. Waka uuya msi yoyo. Waka uuya. Kuzivaripo. Hai sitaura sa hitaura sa kunyepa kwe. Hai sitaura si. Kana hicho chaka una. Apana chaka una. Akangu siko cheta basikoro. Ne basikoro raja antopo sikuti ndera kere. Kana. Dambu zigo. Dambu zigo. Dambu zigo. Dambu Mchembere. Laka sika vili. Anga sika vili. Mwaza watu pia paya paya uya chitanzi. Baba inuna nasiyo walukune sana. Yee. Baba inuna nikarude. Nyenge rupu mwaza wengere. Hei ndeno weseru nasiyo. Ndruku dae nda uto tindive ndiribu baba mni nima inu. Chichenge tana. Tiriwa vili. Ola ute tabara wei papa vili. Hei. Dea tola kuchenge taka uto tati mchenge tindi kata. Ah zoti. Ah zoti dobu ziwash. Ah yanga sina kana dingi ntira nyecho. Hei tikente ni kuku. Ikente ni kuku. Uzoka. Nakana kuvunza kana ta. Zondini shotu. Una shotu waya kana kutema nekwe. Atema nemau. Zoti ai tikari ai ndakatoshape ku classify kuti ndomucheta papi ku grade racho ralika mucheta ha. Habatiki zoni. Kana zoni chiri kumwa mudara. Handi kunwa mfana kana ndine mari dzangu. Hazvati lasika. Kugarira mari dzanhu hazviti zvakanaka. Hazati svike kona kwa chikwambuya chidoko. Saka wakanaka kai. Aí a panela foi montada com um negócio mais simples, vamos guardar tudo, vamos devagar chegar nisso. Vamos não andar, andar tão parouca. Quando isso, mano? Ainda estou rondando. Quando isso é o capi, ziri, só que tu zupara tá. Ziri, zoga. Ah, tá. Saca o dinheiro, não. Vamos comprar um pequeno, vamos ver. Vamos lá.